Maswera sei mhuri yeZimbabwe, welcome to our channel Zim Confessions and Deep Secrets. Kana kari kekutanga kako kuuya panino channel, please don't forget to subscribe. Kana uchinge wagara wasubscribe, don't forget to comment and share this video. Nhasi takuvigirai nyaya yemurume wekuMvurwi uyo ane makore 41 ari kupomerwa mhosva yekuuraya mwana wake anga ane makore 18 years, mwana wake musikana, mhuri yeZimbabwe. Murume uyu zviri kunzi akati achibva kumashops achisvika kumba kwake, akaona mwana wake musikana achibuda mumba make ane boyfriend yake, mhuri yeZimbabwe, zvinova zvakamupa hasha. Mukomana wemusikana uyu kwakutiza. Saka zviri kunzi musikana uyu paakazama kuda kutiza, baba vake vakatora dombo ndokupotsera vachimutema musoro, akabva adonha ipapo. Baba havana kumira, vari kunzi vakabva vatora stick kwakutanga kurova mwana uyu, mhuri yeZimbabwe, kusvika afa. Kutaura kwatiri kuita, nyaya iyi iri mumaoko emapurisa, mhuri yeZimbabwe. Inyaya inorwadza, nyaya inosiririsa yatanga takuvigirai, mhuri yeZimbabwe. Tiudzei zvamuri kufunga pamusoro penyaya yemucomment section.